vakutanga kutaura vachiona ikero dzese dzichitoonana pese paipai pavanoprofita navo dididi vese vanoita zvemweya dzedzatobuda inenge yatodaiso inongoti yabuda asi unenge uri mweya ma ichidonhodza kuti iwe uri kudai weudai asi umwe akaiona iyo yakachena asi ndikaiita kuti ibude noti hauzogoni kuidzora munhu anofanira kudzidzorerera ega noti ukaiburitsa yemunhu mune muchitoona naka pamwewo saka muchiona pepe kana muprofita akaona chinhu akati iwe seane zvauri kuita anenge ationa ndoda kuburitsa kana kere yemunhu kana kuda kuiva manje unobaka naye yabvudzi jena zvake asina kana achitadzo woipakira pauri usikagoni kuziva kuti inofambwa sei ndokupusa iko haingobiwe tenda neimwe iyoyo yawakapiwa chete kana mwari afunga kuwedzera dzakawanda dzinongouya dzakachena dzese saka pamuchanobatsirana naSecurity here kuti mupedzi nyaya yachona nanadhagi nanawereki nevese vakakukanganisira. Iwe tongosvika nengoidhotera saka yakatongonzi mwana mukoma anongocheneswa vanotoziva kuti angonoichenesa angonorova mukungu yese ndomudonhodza kuti iwe twese tumatakishopu itoto ndetwangu twese netwangu ndakutupa muduku mani kwese iye nehanza dzake madhodhi chaivo vanofunga kuti vanoziva wereka akadonha uyo ndakamutsindira kunonzi kutsindirwa kusi kuurayiwa kutsindirwa kunzi siyana nezvaunoita worwarira ipapo akusiyira ndakamuudza kuti yakutupa mwana iya aipiwe munhu ndeyako kana usingaende dzosa iyo ndokero iyo akapiwa kero ndoyamunoti ndiro saka ndiro iyi manje iyi ndiro iyi iri kutonetsa dai saka imimi zvitongosvika ipakuti zvingoparara ikoko iyo inobviswa kuti yakasvibiswa nemazita evanhu vasina anabasa saka mukomana uyu akacheneswa ndechipi chinhanho chamuchatora kuna nadhagi vanorangwa vega vatombonetsekana vacharangwa sei muchavaona vanopenga vega vega vanotongobvuma kuzvisiya zvinhu zvavo zvozodii ivo vakauraya munhu vanoziva zvavanoita ko muzukuru ari kurwara uyu anopora here uyo atopona apona ndi atopona apona makamona zvaari here zvaari pachi izvezvi panyama yake panyama ndakatomona kare aporeswa nemi amona ari mudumbu rako panyama pachi kuchechi kwakaitwa official opening kero ndiko zvakatangira ikoko basa rangu razosvika anoita kuenda naro kubhaso batwa nevanhu chechi tasvika pana panosangana Covent nerudi inobva kushowground yani yatozoti inozishiva apa dzinosangana kudai yakunouya kunoko mota itatiri bhabha yabva vhiri nguva yakangobva motari vhiri ichiire kumberi kudai yakabva angoti ndasvika kubva ipapo bva tamusunga mota muyama aakusvikana nhasi zvakatooma saka pamakusenda tombomukira hangu kumunda ndichidzoka saka ndatoona muroora wangu ari mumashita andibatira banga bamtema muroora yani aina asi aizveswa ndikupinda ichidakadza svika akatomira John ibva ipapo batora diki yatora bati haanga kukuuraya ndiyakuiterera ndikii batima baitema basinda kukuuraya angegwejeni rabatangomira kuti abude saka ndabva ndangoita zvezvekuti utomutaimira akanga anga abata manje pipi haibaima
manje nangokutaimira badaibata batoshinza vamwe vazi vachitibatsira vatamuisira pasi vatazomusunga vatongomusiyari aigararwira kero yavasingazivi unobva watozvishaya kozi pese pandinotanga kutora matano anenge akakura kudaiwo zvinoya zvakakura kazhinji zvinoya zvakakura kudai kana kazhinji anobatsira dimo kana kundibatsira zvinhu zvinokukadza kana banga zvokuti inini semunhu wekuti anoita sekundinyara but panguva iyoyo manje ine zvakatooma saka paangaida kutobuda zvokuti dai tangomusiya ingobuda nepiki yake pamwe aimbondochitongobva akwira chitava naiti ndopanenge paine shungu dzese ezo rakatombokumura hembe dzepfeka kani pfeka vanhu vakauya unoita saka ndongoti zvakamubata kudaiwo ndongoti chingomuchengera but zvazonyanya manje apa Saturday vamusiye Saturday vakwira zvavo maivoita chena ndosaka kanzi anocheneswa rukuru kusurukakachiti aiwe maitanopenga azotora zvaaida muduku pedza kokero muduku aumbozi vanonyekwa etinezi dzidikidiki totodakero inosvika 4,000 miliyoni ezichaiadito yapinda takavauzvinyazarani vana opera mukaita zinapa makadi tiveni makadiwo Elisa ipo kuri sei kuno kubudirira unoku kubudirira kuri kupisa ndazi tisikumbonakirwa neupenyu nokuti zvozvo zvinaumira mushini kuda kwemukomana uyu saka rwendo runozvauya zvakakura last time paipai takasvika ato right but nhasi patazodzoka tikuona kuti zvinenge zvakakwidza chii zvakatanga sei kubva patapa pano ndingati kubva pamakabva panapa ndofunga ndakazoshedzwa kwasekuru Tasvo tikaenda akanobatsirwa sekuru Tasvo akataura kati aiwa asi chakandibata manje chekuti aina kubuda ngoziyo aibude sekutaura kwandakamboita bcause shungu dzangu dzaida kuti paakaridzirwa ngoma nezvese yaifanira kubuda kuti vanyatsoona zvinoitika saka aina kubuda asi ndakazofara pavakataura kuti inini pana pakashoma kuti vanhu vanouya vaine matambudziko akakura kudai handitozivi kazhinji ndinongorapa but shungu dzangu dzaida kuti ita sei ibude saka kubva ipapo aiwa takanyatsogara nofunga ndakaenda angari muna October nditi ndofunga takagara October saka takazoti musi wa5 November sekutaura kwandakaita kuti anotanga kurwara kubva musi wa5 akabva azogwina ndofunga akagwina 4 consecutive days dzakateedzana achigwina every day saka ndakabva ndaenda kwasekuru Tasvo mbva ndandotora mushonga kekutanga ndibva ndazonzi ndozodzoka ndichitora umwe saka pandakatodzokera ndichinotora umwe ndakatotuma pane zvandaida kutesta paari kuti ndione kuti pfungwa dzake dziri sei akatoenda akadzoka asi chinhu chakazondinetsa ndechekuti anoti iye akabatwa nechadzimira kubva kuMaybelline kusvika kutauni akafamba netsoka ndo zvinhu zvaakangosikotaura asi ndongofara kuti akasvika saka kubva ipapo confusion anga inayo after agwina takangomuvharira hedu mumba semunhu anenge achiziva dambudziko remwana wake saka ndakangofunga kuti zviri kungopera zvakanyarara kudaro saka last week musi weFriday tangoendawo kuchechi takanorara pachechi tadzoka naye zvazvakatokwidza asi haana kusweta hondo then this Saturday tatobvawo kuamurehwa uko kwatataenda kunoita official opening yemba yekuchechi ndopa zvakatanga zvakatotanga tiri ikoko akabata foshoro nebadza ndobva amhanyirirwa bva abatwa bva asungwa zvokuti mumota matakauya takatomusunga maoko ake aya makumbo ndo andakasiya kuti awane kukwira motikari saka tava pana Coventry panosangana rodhi inobva kushowground pana Coventry
mota yedu yakabva yabva vhiri. Saka nguva yakabva vhiri motikari hapana kumboita maseconds, iye akabva ati right, ndasvika manje, ndo zvandanga ndichida, mese nhasi munoita vanhu kwavo. Saka tikatodzoza kuti zvareve kubva ipapo hondo ndo payakatanga kusvika zvazviri nhasi. Saka ari kurara haasi kudya kubva ndingatoti kubva musi weSaturday haasi kudya, anorara achishedzera kudai siku nesikati. Zvikangomunyaradzawo zvinogona kungomunyaradza kana kwe30 minutes akarara, asi nguva yake zhinji pamadays atiri kutotaura kusvika nhasi anenge achiita zvaari kuita izvozvi. Sakawo nhasi chiitiko chazoitikawo anombozviita, but nhasi angatouraya mumwe muroora wangu ari mumba, amutema neaini. Ndasiya ndakamusunga ndichienda kumunda, saka ari kunzi atora banga bva aridzisa pagasi. Mhino tasvamisa sei, ndobva acheka mitambo iyayi, ndobva abva ati ndibvurirei ndibude. Saka muroora yabva ati handisi kugovhurira, bva amutema nechini aini asainzvenga. Saka isabva tangosvikawo, ndobva abva atora piki iyo yamuri kuonai, ndobva atema screen akati ndoda kubuda hapana nondibata. Aitema takamira zveshuwa, ndobva abuda akandinongedzera piki iyayi. Saka ndazongokwanisawo kuti tibate piki iyayi, batazobatsirwa neye muroora wangu nevamwe vatogarisana nevamwe vatatozoshedza kurodhi. Kwakuchitora piki iyayi kwakuisa kwakadaro, iye bva tamuumburidza pasi bva tazomusunga sezvamuri kuonawo. Saka kana zvakatodai ndo zvainenge ichitomuita. Shungu dzake anenge ada kuti tisiyei ndinokwira Tower Light, okumura hembe dzese. Nezuro akasvika pakukumura hembe dzese mumba zvokuti unopusa ugopererwa kuti zvozodii. Saka ndinongokumbira wangu kuti dai mweya uyu wabva pamwana webhosi unomutambudza. Asi pamwe pacho ndatofara nokuti payakambotadza kubuda iri kwasekuru Tasva, unozati uchirapwa soka munhu anogona kungofunga kuti ngozi dzapamwe dzakafanana. Saka kana yatobuda kudaiwo ndonzwa kufara, because vakaionawo vanogona kujekerwa kuti vaonyatsoona kuti zvakamira sei. Stage iyo ndaitoida, because dai yakangonyarara yakadaro vamwe vaitobvunza comment section kuti ndeipiko ngozi yacho ingowana haina kubuda. Saka kune vaibvunza vai ndo zvinoita John izvi. Ndachida kutoti vanhu vaiti matanga madhirama, ngozi yacho iri kupi. Nazomutaura kuti shungu dzake dzinedzi dzekuti anokwira Tower Light. Akakwira Tower Light inobva yaenda ine. Akakwira Tower Light zvaanoita manje inomushandisa zvoti anokwira Tower Light anogona kukwira kuti 1 wodzika 2 wodzika. Saka anononeta, saka pakunoneta kwainoita paipai inenge yatopedza shungu, obva mangwana acho anogona kutoswera akarara the whole day, anogona kuita 2 or 3 days akarara akaneta ozoita right. Zvoti papa tikatomusunungura anotomhanya unorikwira, but unenge wautongotyira kuti hauzoziva kuti vacho vanenge vachiisairira pamwe anobva arikwira obva adonha, iye mazuva ese aisikwira achidzika. Ndikunzwa ari kutaura kuti 13 years adzidze kutamba nadzo, ndokubva 13 years dzakurayiwa munhu here kana kuti? Inini mumusha umu ndakanzwa kuti munhu akaurayiwa 1976, saka munhu yatoone makore, but 13 years ndo dzayagara pamwana wangu bvari grade 7 kusvikawo pari zvino tinoverenga 13 years. Ndosaka ari kutaura 13 years adzidze kutamba nadzo, yagara pamutumbi kwe13 years, ende inotobheja kuti handitombomuuraya. Ini ndoda kuti vemumusha umu vandibvume kuti vakandiuraya kuti ndibve pamwana, saka handitobvi because pane mwana wo ndo pari kutangira kuripwa kwangu, ndo mataurira inoita. Zvichidai so ari kutaura kuti baba vangu muripi, ndikunzwa achitaura kuti baba vangu muripi, ende tozoti sekutaura kwamaita kuti pane nguva zvinhu zvichiitika, ndofunga 3 weeks dzamataura kuti zvanga zvisina kumira mushe. Baba vacho havasashokwa risati tasvikawo kwavari here? Ndakanzwa paipai muchiti havasi kutomboda kunzwa nezvazvo. Makazomboti here kuenda sekutaura kwamaita kuti iko zvino zvanyanya pane zvazvaimboita kumashure? Kuenda kwababa vacho handina kuenda, dai kuri kunzi izvo foni yangu ine mari handiti kwakutovafonera mototanga kutaura navo monzwa zvavanokupindurai panyaya iyoyi. Saka inini ndakatosviba mwoyo, vanotokuudzai izvo zvachitoita zvavari kuita izvi kuri kunzi vafonerwa izvezvi munotonzwa zvavanokupindura, vasingazoti vari kufonerwa nani, munotonzwa zvavanotaura. Munhu anogona kutotaura kuti haininiwo ndatonetsekanawo vanhu madhara acho aya haadiwo kusumudza musoro, but ivo varivo baba vemwana uyu. Saka inini ndotongona kuti kupedza nguva pamwe ndotogona ndotokwira BP yangu nekutoshungurudzika zvakanyanya, bhosi munhu anototaura rafu pamusoro pemwana achidai.
sange vakatoona akadaiwo wesi vanototaura zvavanoda havatombosiririswi kuti ari kutambudzika kudai havatombosiririswi kana saka zvokuti ngozi roda mukadzi nanzo vachizvitaura zvakare papapa pane urongwa here hwekuti kana kuti hama sekuonawo kutambura kwamuri kuita vari kufungawo kuti zvoitwa sei voendesa mudzimai wacho here kana kuti wobvuma ngozi yacho here pane here ari kumbokwanisawo kusimudza musoro tanzwa kuti madhara haasi kuda asi kune dzimwe hama dzakakupoteredzaiwo kudivi rekwababa waJohn hapana here ari kumbopawo mazano iwayo sekutaura kwandakamboita pamakambonditaura neni paye variko but ndeve kune dzimwe dzimba vekuti vakazvarwa nababa vakabereka atezvara vangu handiti saka vari vekuti ndeve vakoma nevaning'ina ikoko vanhu ivava variko vanhu ivava vanogona kutomira neni but iva vanhu ivava kuti ndizive kuti vanomira neni ndakasangana navo kwamambo Zimunya ndopandakaziva kuti ndine vanhu vanomira neni but vari vekune dzimwe dzimba mufamily yakazvarwa atezvara vangu vanomira neni one family but yezvinezvi pane patakamboenda ikoko vanga vakuita sekutya kusvika pekuti pandakanoonana namai vakataura kuti isusu taakutotya nyaya iyi because imimi mukasimudza nyaya mukange madzokera kuHarare ikanyarara sezvayakaita kunyarara kwayakaita kwamambo Zimunya isusu tisi takusara tichitwa tekiteki chinzi imimi ndimi muri kufurira muroro yakabuda mumusha munomu saka vakutoita sekutya but kuri kunzi izvezvi kutotanga kutaura navo kuti veduwe ndo pazvavi kune vari kutibatsira vakatowanda vanoda kumira neni vakatowanda vanoda kumira neni but hauzoziva zvavo kuti ezvezvo vanofunga sei vanodii but haiwa variko zvokuti dai kuri kunzi kwamambo Zimunya nyaya iyi yakaenderera mberi ikasvika pakupera handidi kunyepa pese pataidedzwa kudare vandiri kutaura iva vaitouya vachishandisa mari dzavo havana kana chavaimboda kwandiri vaitongoshandisa mari vatitoti tichatomira newe isusu tatofara kuti yabuda pamuzukuru wevakauraya vacho saka ivo zvino sekutaura kwamaita kuti akandoke kutotanga kubva atanga kubatwa nemhepo iyi zvaari kuita izvi zvava siriyasi mati mambomubvunzere kuti chii chaita kuti wakutanga kushandisa mushonga wekwakati akaenda kwasekuru Tasvo zvinhu zvabva zvadzoka zviri wese mambomubvunza here kana kuti anokwanisa here kupindura kana kuti anonzwa here zvamunenge muchitaura kana akapoterwa nemhepo zvaanoita manje kana yakamupindira chiimba kudai anogona kutadza kupindurai asi anozoti pamwe makatovarairwa sezvaakataura pane zvaakataura nezuro tichitodya sadza akati nezuro dai papasina sekuru Tasvo mungadai makapararira pamotikari iyaye inini ndini ndakanga ndatokonzeresa ndine wandaida kuuraya pamota iyoyo yakabva vhiri saka zvinhu zvakandishambisa ndikatomuti unogoti iwewo ndiwakakonzeresa isitaibva kunonamata zvikanzi mwari variko asi zvandakashandisa ndo zvakatoita kuti musafe saka ane nguva yaanotaura haabvunzwe akadai anenge achitongoimba enda chero mukada kumubvunza ipa pamwe ima anogona kukudairai but inini anogona kutongotaura kuti haundizive here akadai inotaura pane pandafonera mukoma Robert time yacho yatauya yaita zvepiki atonyatsotaura akati ndoda chikepe ndiye munhu akavaka imba yatotaura isingagarwe zvinanzi ndoda chikepe ndiye wandoda unatsotaura naye izvo ndoda chikepe veduwe ndoda kuenda kuna chikepe ndo munhu anga achitaura ndobva ataura nezvadhagi anga achitaura nezvadhagi ipapapo hameno zvaanga achitaurawo saka anenge achingomikisa zvinhu zvacho asi uyu ndeupi futi dhagi pane vandingina pane 3 vaivaika wereki uyu ndiye akabereka dhagi saka wereki kufa kwaakaita tinonzwa kuti zvinhu zvizhinji ende dhagi ndiye ari kushandisa imba iyo ndiye anenge akasiyirwa zvinhu zvemba imomo saka achimutaura takatarisa ndanzwa muchiti muroora zvitemwani aine akasungwa kudai akwanisa seiko kuti regai ndibadze gasi ndise banga azvikwanisa sei iye ari munhu akasungwa maoko zvandaita pandabuda ndichienda kumunda anga achiita semunhu uyo ari nani saka ndasiya ndamusunga maoko ndandakamusungirawo mashuru saka ndandakasunga nechekukoko saka ari kunzi aenda pagasi ndobva adaiwo neruoko bva abadza gasi bva atora banga bva arita sei ndobva adambura tambo iyayi saka muroora paamuti zvoni iwe siya zvauda kuita siya banga iri ndobva anhonga aini bva abva aita sei batema muroora saka muroora azokwanisa kunzvenga aini saka imwe nguva chimwe chinhu chinondinetsa ndechekuti munogona sanezuro manheru akatosunungura ndikuchaitodza zati akasunungura sei ndandakatomusunga nekumashure dai nditodza zati akasunungura sei akasunungura futi
saka pamwe pacho unotadza kuzvinzwisa kuti zviri kufamba sei. Masvika kwasekuru vakatiwo chii panyaya yemhepo iyi? Ndanzwa muchiti makakupai mushonga, vakanga vati chii pamusoro pemhepo iyi? Sekuru vakataura vakati, muzukuru inini ndinokuvimbisa kuti mhepo iyi idiki diki chaizvo. Vakanditi kana wakatarisa iwewe mhepo inogara pana John ameno anonzi Simba unomuziva here? Ndikati pana anonzi Simba wandakamboona paYouTube. Zvikanzi Simba zvaita Simba nezvikuita zvinoita mwana wako ndezvipi zviri nani? Ndikati zvaSimba zvazviri wese bhozi Simba ita ugwesha nedumbu. Zvikanzi ukamona Simba unomuziva here? Saka ndopa wakamushedza Simba wewe mugona nguva yese takanga tiripo takagara Simba akatomboya akataura nenasi ndakatotombomuziva kana kuti zvezvekunyatsorikola kuti mwana uyu ndiye wandakambona paYouTube. Ndobva atoya ndikatoshamisika. Saka vakati handitiri kuona zvave Simba nezvave. Saka mhepo iyi idiki diki kungoti chete panapa payaimbirwa yatya chete kuuya bhozi yaona kuti idiki nezviri panapa. Saka inini muzukuru ndichakurapira mwana uyu mahara ende mwana uyu achatopora. Ndo zvinhu zvavakandivimbisa. Saka kubva ipapo ini ndakave nechivimbo nekuda kwekuti zvaSimba ndakazviona ini ndaifollowa nyaya yaSimba. Ndichinyatsona kuti zvaSimba zveshuwa zvanga zvakanyanya uye nyaya yaSimba ndakaifollowa pakutosvika pakuti ndakafara chinhu chekuti sekuru vanodzosera kune munhu wacho akauraya because takazonzwa kuti bamukuru vaSimba havachagara even yango pamba pavo chaivo vakatotiza musha. Saka zvinhu zvekuti nanhasi zvinongondisimbisa kuti regai ndimboramba ndina sekuru tazvo. Ndazva muchiti akatozomboenda unotora ega mushonga paadzoka pacho achishandisa mushonga pane change here yamakaona zvakare kuti aiwa kubva even pamakatanga kushandisa mushonga yavo muri kuona here paine change kana kuti musiyano nezvaaita kudhara? Change yange iripo bhozi John anositi akagwina totozoti akagwina 3 kana 4 days dzake anozorora kana kwe2 days then ochitanga izvi zvekushedzera but ipapo takatita almost a week ndaingomuchengera zvamunoziva sezvinhu zvekutanga zvaunenge usati wanatsonzwisisa but 1 week yese John aingoshandisa mushonga yake ari calm tichitomutumawo mabasa. Imwe nguva tatombomuvhurira imwe nguva fesi yake itonyatsochinja bhozi mukamutarisa izvinezvi anenge asiri John uyoyo watinenge tichiziva apa anenge akaita kunge munhu mukuru chechai. Saka ndaiona kuti zvinenge zviri kuita maonero andaizvita bhozi aitotumika. Ndakatomhena naye ndikatonosangura naye kumunda musi weFriday last week. Iyo Friday yepaazorwara Saturday Friday ndatori naye mumunda tikatosakura zvakada tichitokurukura. Anga asingambonyanyi kuratidza kuti pane zvichada kuitika. Asi mostly pazvinomboitika anotora nguva yakareba sei achitaura kana zvaari kuita izvi tisingatarisei muzuva ranhasi kana kuti 3 days ago idzi kumashure uku aiita sei? Kumashure uku tinoziva kuti kana atanga stage iyi anogona kutora kana 4 days asvikada 1 week achidai. Asi tine takangomukira zvedu kana iri munamato tichingoshandisa. Asi apapawo ndiri ngoshandisawo zvakataurwa nani nasekuru ndechingoshandisawo sekutaura kwaita but dambudziko riripo ndiri kuti kugeza kunenge kuchitonetsa bhozi kana akadai haukwanisa kumuti agezi bhozi moment yaunomusunungura animugona kuti atogwejenura screen apa sitori nasecurity akutobuda akutorova pasi dho anongorova nebhutsu. Saka patinenge takutomuti akadai kutongomusiya akadaro ndongoitawo zvandakaudzwazve kufungaidza izvozvozvo ndozvandaenda kutoshanda nazvo kugeza panenge pasistorina kana zvakadai kusvikira right. Chinhu chandozotanga kuona naye kuti right anenge akudya anenge akushedzera kuti ndaanenzara because apa haasi kutombodya nezuro ndoba akatomboti ndoda mvura akangonwa half cup chete chikafu ari totaura tena handidye tsvina idzi handidye zvinhu zvenyizvi. Senyaya yakatangira kwaChief Zimunya mati mambowana here nguva yekuvafonera zvakare kuti kubva paya patabva kudare hapana chati chachinja? Chiri kuitika ndechekuti kwaChief Zimunya ndofunga ndakazosangana nedambudziko rekuti hanzi kwakabva kwaita maelections here madzimambo saka mambo akachinja. Saka namba dzamambo handina ndisingazivi kuti nyaya yangu ichiriko here. Asi pandakambofonera headman Chigodora vakati regai ndibvunze fayo iroro bhozi nguva yacho headman wanga vari mupurisa pandakapinza nyaya. Saka pavakati mhinduro yavakangondipa vakati zvanzi tichazokuudzai dheti ramuchazouya kupi
kwamambo saka ndakangomirirawo kuna headman because hainini nhamba dzekwamambo uko handina sinzi mambo munyowani. Alright, mama. Saka rubatsiro rwamuri kuda takatarisana ndanzwa muchiti iko zvino muri kumboshandisa zvinhu zvamakapiwa kwasekuru tasvi kuti zvichida mhepo iyi imboita kuti taramuke. Rubatsiro rwamuri kuda ikoko zvakare kana kuti mune dzimwe pfungwa dzekuti aiwa regai timbochinja timboita izvi kana kuti muri kuda kuti tibatsirane sei? Inini chandiri kuda ndechekuti sekuru zvavakaita pana Simba because inini kurwara kwaSimba ndakakuoneni ende zvavatondishamisa kuti Simba inini Simba akutozviitira zvinhu zvake because Simba haana ndofunga nyaya yake ichibuda paYouTube ndofunga yakanyanyopisa last year but Simba akaita inonzi quick recovery handiti. Saka ndiri kuti zvavakangoita izvozvo zvapana Simba ngavasatombotetere ngavangoita pana John iyeyu zvakaitwa pana John zvibve pana John zviende kune vanhu vacho vakauraya ngazviende zvinonetsa ikoko. Handiti havasuda kubvuma mhosva yavo handiziva hangu kuti since ngozi yacho iyo iri kuti apa ndakagara kuti ndibvumwe kuti ndakaurayiwa handiziva hangu kuti ivo vanozozvifambisa sei but inini ndiri kuti aiwa ngaiende nyange inobata vakauraya vacho ngakuende ngakutadzawo kugarika ikoko kwachigodora ikoko ngozi yabva pamwana uyu zvavakangoita kuna Simba ngavasatombotetera ngavaite kuti vanhu ava vakwanise kufambira nyaya dzavo nokuti havana tsitsi saizvozvi zvavana chavanenge vachiona havana kana chavanenge vachitombonzwa kana kuti vanenge vachingoti paaenda kana pamuprofita hanzi sei isina kubuda but unenge wakanyatsojekesa kuti aitombobudi inobuda payada iyo isina nombobatwa kuti sei payada iro ndo painobata saka vanhu vasina hanya. Saka zvavakaita kuna Simba izvozvo zvekudzosera izvozvo zvekunyatsodzosera izvozvo ngavaite futi pana John ndo zvandikutokumbira na sekuru tasvi. Takatarisa nyaya yaSimba nanzwa muchiti ngavangoitawo speed recovery yakaitwa pana Simba ndoimba kuti nemakore anenge akaitika nyaya idzi sekutaura kwamaita mukati 13 years mhepo iri pamwana handifunge kuti vangamba vati nhasi unomba vati aiwa ndakuiburitsa mbva yaenda. Ndofunga kuti mastage sekutaura kwamaita kuti patatanga kushandisa mushonga zvinhu zvacho zvakuita sezviri kuita wese ndoimba kuti pane vamwe vanoti aiwa kubva pandakauya kana munhu anga ine kenza anoti aiwa ronda rangu raimbobuda mvura but iko zvino ndakona kuti rakubuda mvura neurwa zvakawanda risisina nani stop zvekuti tinge takuti aiwa ndofunga marikavhari ekuti zviuturu wese wakuita sei wakubuda tisingazozive hedu kuti mashandiro anoita ana sekuru kuti vakapai mushonga vachitishandisai ivo vacho mati mambo vafonera here kuti maodzoti aiwa sekuru kubva patatanga kushandisa mushonga uyo wechipiri kana wechitatu ndo patasvika pastage. Sekuru ndakatovafonera nofunga paakabva ikoko John saka munhu akanditaurira akati kana uda kutotaura nasekuru unotaura nawo nevideo calling yakaramba apa pese apa ndandichitovazama nofunga takamboedza pane pamba takamboedza kuti tidairani tikatadza futi kunzwanana vakatozonditi itai kuisa audio because hatisi kunzwanana ndobva ndaisa audio iyaye saka ndisizoti sekuru ndo vakaiverenga here kana kuti havana ndichitotaura nyaya yangu iyoyo handina uyu havana kundipindura saka handizive ndaitoda kuti nditovatenda kuti asekuru patasvika ndipapo asi mweya uyoyo ndo madzokerero awaita. Zvandikuti maybe for the sake of emergency hazvina kunaka here kuti mungoenda semaendera makamboita pakutanga pai zvichida munotaura kuti aiwa sekuru tadzoka zvakare mukomana uya mhepo yaita sei yakubuda zvakare monzwa kuti ivo vanoti ukudii kubva ipapo nekuti zvasiyana nepaipa yakaenda achifamba iko zvino mhepo yainzi inofanira kunge ichibuda ndiyo iyi mhepo yaita sei yabuda tisingazozive kuti iko zvino sekuru vanenge vakuda kubva kwamuri kuti aiwa mhepo iyi yasekuru nekushandisa kwandaita mushonga ndiyo mhepo yacho yaita sei yabuda maybe iko zvino vachikupai forward kuti tochiita sei sinzi mhepo yaita sei yabuda maybe ndo yangu akamira sekutaura kwakaita kuti inotya kuti ibudire panapa zvichida ikabudirawo kuno kukumba mukazoenda nayo inenge isati yaita sei yadzima zvichida vanowanawo pekuita sei pekunotangira. Izvozvo ndo zvandandichinyatsooda chaizvo but manje chinhu changa chichindimisa nofunga ndakatombobvunza ikoko zvikanzi matara asati aita sei asati avhurwa saka ndakanyatsoona kuti even matara asati avhurwa chero ndikaenda sekuru havawanike hati munoziva kuti hapana chimwe chinhu chinoitwa kana matara asati avhurwa saka ndandichingomirira kuti tikangonzwa kuti matara avhurwa akangodai kutongomisa mumota kwakutoenda kuti pane pamwe pacho pekuti unenge wakuita semiedzo iwe uchitoziva hako mutemo wechivanhu kuti unoti kudii ende unoita sei
bhosi pakangodai sekuru vanogona kungoti endai munotora futi mushonga muite sei mushandise kuti vachinyatsokuvhenekera kuti zvidi zvaakutoda manje ari matare ariwo akavharwa zvekare. ndovimba kuti pamakamboenda ikoko ndofunga makaitawo nguva zvichida nemamwe madzimaiwo kana nevamwe vanhuwo vanga vaine matambudziko akaita sewaya mukutaurirana kwenyu ndofunga nenyaya munotonzwa kuti munotonoti zvainenge yangu yanga itori nani kana kuti inenge itori nani pane dambudziko ranga rina uyu ndeapiwo mamwe mastories amuri kurangarira kuti ndakanga mugarawo namai nhingi vakambotaura kuti ndakanga ndine dambudziko rakadai pamwana wangu asi rakasvika pakuganuka. ndingati musi watakaenda isusu kubva first day handina kuwana nguva yekukurukura nevanhu because ndakangoti takanonoka kusvika ndangoti chisvika chibva tashedzwa zita saka hatinambowana nguva yekukurukura zvakanyanya nevanhu asi munhu wandakazowana mukana wekukurukura naye ndo pandakaenda ndichinotora mushonga ndirini ndamai vasimba. Mai vasimba vakandisimbisa vakati sei imi makagara 13 years ndikati munhu wamwari handidi kunyepa ndaingotendererawo pa 13 years idzodzo zvikanzi ndinoda kukurudzira kuti nyatsosimbai handidi kunyeberai mwana wenyu anoita zvakanaka kana simba makamuona motarisa dambudziko remwana wenyu iri zvinofanira kuti zvikusimbise ini ndongokurudzira kuti chete kusimbai ndiye munhu wandakazokwanisa kukurukura naye akandisimbisa zvakanyanya akati zvinotoita ndikati inini pana simba handina kana dhauti because simba ndakamuona zvaakanga ari nepamwe pamaitedza muchienda kumaprofita muchienda kupi kwasekuru tacho ndokwandandisatozoziva kuti ndokwaazovi but ndichizonosangana naye ikoko ndakangoona kuti zvasimba zvoti iye zvino izvi chinhu chikutondisimbisa ndiri kunyepa ndiri kutongoti kana vakangogona chete kubvisa zvazvi because murambiro waingoita banguru vasimba vaive nanatete vachitora zvavanoita zvezvi ndo zvinongoita hama dzeuyu saka izvozvi ndiri kunyatsoziva kuti vakaiona saka ndakatokumbira mukoma Robert kuti yei mungotora vhidhiyo at least vakaiona manje zvavanoita because ndotoziva kuti chero tikasvika ikoko haibude vanowana pekuita sei pekutangira vanobva vaziva kuti apa parege ndipinde pakadai sezvo paane 13 years mwana achitambura. manje security yenyu yamira sei apa munogara muri vaviri security yenyu imimi semunhukadzi nesimba rinenge rina simba zvichida nemhepo iya inenge yakamupotera muri kugara sei? zvatinoita isusu tinongotomusunga saizvozvizvi ipapa tatongosunga tiri vanhukadzi vanhurume vazhinji vabuda vaenda kubasa ini totongoona kuti kana ndofunga kana ivo mwari vanotongokupfekei kuti mutongoitawo simba bhozi iye anenge aine simba nokuti pari ipapapaka handidi kukunyeperai kuti ndingati isimba redu isusu vakadzi tamusunga kana mwari ndo vatipindira nenhau yekuti kana kuri tikatoenda kana kungava kumachechi anotoda kana varume 8 kana imo muno mumarendi vamwe vanototiza because anenge aine simba rakanyanya saka ipapapa hapana chimwe chatinotomboita ipapa tichatongomubvisawo ipapapa titotongomubatirana akadai hatitombomusununguri kusvikira taona kuti zvaita sei chero akaita 3 days akadai hameno kana achingozvitiro nechitongobvisa akadai hapana zvandingamboita pane kuti doti tikatokomusunungura chete anonokwira tawalaiti saka you never know nokuti patinoita nyaya idzi handiti munoziva kuti ivo vacho vanoshereketa vanenge vaine zvavo zvavanenge vachiita saka vanogona kuda kunge vachida kutouraya evidence uku maybe ndosaka zvabva zvaita wese kuti inini pamwe ndisvibe mwoyo kana kuti ivo vangoti dai angofa saka zvinonetsa zvinhu zvacho izvi saka mataura kuti haasi kutombodya kana chinhu kubva 3 days idzodzo aiwa haasi kumbodya kubva musi wesaturday haasi kudya saka simba racho rinozobva kupi? inini ndo pandinobva ndangobhilivha kuti mweya wemunhu akafa unenge uchimushandisa nokuti ipapapa ukabuda dai kuri kunzi musi wounonzi wabuda ndingokutorereka navhidhiyo munotonzwa tsitsi zvaanenge ari anenge atochinja aonda zvisingatomboita ende anenge asina kana simba anenge asitorina kana simba mumiri make anenge ada kutongonzwa kuti dai ndamborara achinzwa kuti vedu wei neimi chii kunyama dzangu dzakaneta saka necho chiri kushanda pane mwana uyu mweya wemunhu akafa ndo unenge uchimushandisa kudai ndisingazoziva hangu kuti zvaunozoita kuti asadye ndofunga unenge uda kunyatsoratidza nyika here kuti haasi madrugs kana kuti chii handizoziva zvangu since vanhu vaine kutaura kwakasiyana siyana kubva pabuda vhidhiyo manje hapana here mumwe mutauro zvichida kana hama kuzokufonerai kuti aiwa ko zvimwe zvamakutaura izvi kana kuti zvamakuronga izvi zvabva kupi musina kuudza isusu veukama? pane imwe hama 1 yandakaona kucomment section vanhu vatete hanzvadzi yababa vake nofunga ivo ndivo munhu akataura akati sei ngozi isina kubuda pamwe yange ichida hama dzacho ndakangogona kuvapindura kuti 13 years it's not a joke makanga muripi nyaya iyi munoiziya imimi nofunga vakataura rimwe shoko rakandirwadza tete ivavo vakati uyu mukadzi uyu anonyepa uyu anamboya mumusha medu kuzororwa akauya kuzongoita zvechipfambi
Ndofunga ndakangogona kuvapindura kuti regedzai pfambi ita sei irwire mwana wayo. Uyezve nemashoko enyu amataura inini hama dzangu hadzitombozviziva kuti kwachigodora ndakabvira upfambi. Vanotoziva kuti mwana uyu akanetsana nemurume nekuda kwemwana uyu. Dai kuri kunzi nyaya yangu inozopinda mudare ramambo, tetei vava ndanichivada. Ndinoda kuti vataure chifambi chandakaita mumusha mavo. Nokuti havataure zvinhu zvakadaro pamusoro pekurwadziswa. Pamusoro futi penyaya dzavanoziva dzakaitika mumusha mavo. Ivo nditete hanzvadzi yemurume, nyaya iyi yakaitwa nemadzibaba. Ndiri kunyatsoshaya kuti kana iye John wacho havanzwisisi here. Pamwe nyaya yekuti havasati vazviona zvaanoita, zvichida vakazoona izvi hatizivi kuti vachakomenda kuti kudii. Ndiye munhu akataura. Vazhinji havatokomendi bhozi nyaya iyi ndotarisa kuti vazhinji vaingotaura kuti musha uyu tinouziva. Ndikatarisa comment section vazhinji vaitaura vachiti musha uyu tinouziva, musha uyu tinotouziva. Zvechokwadi vanhu batsirai mwana uyu, musha unotozikanwa, zvinhu zvine evidence yakatonyanya. Saka sofa ndo tete vavo vangopindura. Tete vavo ndo vakapindura. Kozita wani muzukuru akangondibvunza achiti pane vada kuziva kuti maapapi nenyaya iyi. Vari kutaura kuti chero imimi mukauya tiri kusaidi kwenyu nokuti zviri kutoitika mumusha macho hadizivi hangu kuti zvii zviri kuitika. Bhosi kuri kunzi kune muzukuru ari kurwara izvizvi. Ana baba ivo vakangotarisa vakatongomirira kuti angofa. Saka ndakangonzwa kuti hanzi variko ana bamunini vaiti hanzi zvondikutoti ndakangomirirawo mai John bhozi ndiye munhu anenge atosimudza nyaya mumusha muno hamuna munhu anotombosimudza nyaya iyi. Ndakambonzwa muchitaura kuti kana zvadai so akanokwira pataurlight shungu dzake dzikapera akadonhedza hembe kunobva kwafa mumwe munhu. Ende mostly zvinowanzoitika kana paine munhu anenge achirwara zvaanenge achiita izvi. Saka toti here vagara zvakare kuti sinzi pagara paine munhu ari kurwara hameno kwana John ikoko zvichaitikawo ndizvozvo. Zvinozongoitika ndezvekuti chinenge chazongoitikawo kwaari ndizvozvo zvakare zvinenge zvichingoitika mumhuri kuti paanokwira pataurlight akadonhedza hembe kunobva kwafa munhu. Ende kazhinji kacho ndo zvinoitika. Ndibhozi ndinorangarira ndofunga ilast year but 1 musi iwoyo akabvisa hembe dzese. Ndofunga akapinda bedroom mangu kubva kuma2 kusvika ma5 akabvisa hembe dzese. Akati zvoni ndoda kuti muende neni kwatete. Tete vanga vari hanzvadzi yaiti zvarangoigara kuWarren Park. Saka pane hama dzangu dzadziripo. Zvikanzi aiwa ngaapfekedzwe hembe tiende kwatete vacho. Takasvika kwateteyo takasvika chinzi vari kurwara. Takabva tarambidzwa kupinda mumba. Zvikatoti netsawo kuti ichi iye bvati regai ndipinde. Iye akatotaura nezvakanga zvakamupfeka akangoti regai ndipinde nditaura ndati akarambidzwawo nehama dzani nevana vatete nemurume wacho akati aiwa zvitoti mupinde imomo. Saka tadzoka ndofunga tatina baba vake iye takasvoendesa nyaya iyi kumapurisa tikati baba ava mufunge vari kuramba kufambira mwana wavo izvo zvitotobva kune hama yavo havagoni kana kumira sababa. Saka inini ndoda kuti baba ava vachitombotora mwana vagare naye. Mapurisa vakanzita kuti mutore mwana wenyu kwemi munoremedzera ichi mukadzi apa muchagara naye. Ndobva vatora bhegi remwana nemwana bva vasara pamapurisa paipa ini ndatodzoka kunoko. Chakandirwadza ndechekuti ndakabva ndaona John achiteera nebhegi. Manheriwa yakakwira taurlight. Muzati ndakarwadziwa bhozi anoserikwira kwakachena akarikwira kuma7 akakwira akachekwa handiti taurlight zvariri hapana chaanenge achiona akachekwa kwakasara koedza takabva tanzwa kuti tete vai vashaya. Siriye munhu wekutanga kumashure uku kwakatofawo vanhu vakawanda. Saka akakwira taurlight iroro tototonzwa rufu. Saka manje apa sekutaura kwamaita kuti hamusi kutomboda kumusunungura kuti anopedza shungu dzake. Zvinofambiswa sei? Pane pamakambomusunga here zvekuti munhu anenge achirwara iye anogona kuramba achi isusu kazhinji zvekuzorwara izvi kazhinji saipapa tete takazoita zvekuziya. Pamwe pacho hapana kana chate chitomboziya kuti kunenge kune munhu anenge achiita sei achirwara. Apa tinotoziya muzukuru uyu nekuda kwekuti kune vamwe vekumushekoku vari kutokomunicata neni vachiti kuno kuvedweka kuri kutorwariwa. Pamwe pacho tete chingofunga kuti munhu kungofawo hameno kungofawo but iye pamwe anenge akarwara kana kuti anenge asina serimwe gore rakatsikwa mumwe mwana watete kwamurehwa uku takangonzwa kuti mwana watete ashaya. Saka iye wacho anototaura kuti panotofa munhu but munongoziva kuti isusu unenge usingazvinzwisisi zvimwe zvacho zvingoti kutaura but izvezvi ndo pandaa kutonyatsoona kuti zveshuwa zvinosina kumira zvakanaka. Maybe inenge iri yewei yekuti ava vari uku vasimudze musoro but vanhu vasingatiri muke vanhu vasina hanya neupenyu hwevanhu. Saka saka mhepo inotourayayo vanhu vekurudzi kwake. Inouraya. Uyu ari kutorwara mwana wemukuwasha. Ari kurwara mwana wemukuwasha. Uyu ari kurwara mwana wemukuwasha. Aiwa kunofiwa.
especially mupama baba vake munofiwa kwete zvekutamba. Saka nhasi ari kumbotaura here zvekufa kwemunhu kana kuti ari kungotaura zvekuti ndipei mukadzi sekutaura kwaari kuita? Zvekufa kwemunhu akangobvira kubva musi wazvatanga akangoti panodonha munhu, panofanira kutoti panodonha munhu chete. Saka inini zvimwe zvacho ndoenda kungoti bedwe isusu tanoita isusu chatiri kuda iwewe wacho iwe wakaurayiwa ukapedza vanhu vese ka hazvina zvazvinoshanda because ucharipwa nani? Iwe wacho uri kuti wakaurayiwa iwe ukapedza vanhu vese. Ora tichisunungura John wacho kana ari wauri kuti iwo ari pengozi dzacho chimusunungura awane kana mukana wekuzoshanda. Maybe pamwe ndiye achazongodzikinura futi dzinza iroro pamwe akushanda ndochinja anogona chaangatotanga kutoita because haana kwaanoenda mberi neupenyu kana mumusha makaita sezvamakaita. Anotozongogara nevamwewo vanonzwisisa pasi votoripa ngozi iyoyo. The fact yekuti inini ndinenge ndakaonawo kunetswa kwaakaitwa ndenda kutongomira naye kuti chitongoripa hapana mwanangu hapana. But haisi kumba kana mukana haimpe kana mukana because kana achirwara every month for 13 years haimpe mukana wekushanda akangotengesa mwana otorwara nguva yake zhinji ndifungati ipapapa November utatoti akutopera November wese iye achita zvaari kuita izvi. Mashoko enyu ekupedzisira mama takatarisana nehama dzisiri kusumudza musoro dzisiri kubatsirana nemi dziri kuda kungoramba nyaya iyi kuti vakaitsipika vachingoti ameno ikoko muroora ngaazvionere mwana wavo futi. Mashoko enyu amungade kuvapa vana sekuru vacho kana vana tete vari kutaura zvimwe zvisinei nenyaya ndekuti kudii? Ini chandinongotaura zvangu kune hama dzemwana wangu uyu ndinongoti vedweka musanyanya henyu kutaurisa nekuti kana dambudziko risati rakusvikira mumba mako haugone kurinzwisisa. Nhasi zviri kwangu ende makagona makaisa mumba mangu asi zivai kuti kuri kunzi Mwari vabatsira yabviswa ipapo inenge isina kuripwa zvichiroti iri kutonogara kune imwe imba. Ivo sekuru vacho ivavo vanosairira iye John wacho iyeye anotongonotsvaga futi kumwe kuri wiki kuna John kunenge kwasimba nokuti anenge abatsirwa. Saka musadaro nokuti rimwe zuva muchazonditsvaga muchiti John akabatsirwa papi, John akaitirwa kupi izvi zvaakaitirwa. Saka ndiri kuti hangu kutonyarara kuri nani mumboonawo kuti ndinosvika kupi nenyaya iyi. Anenge aona kuti ndini ndanyepera mubereki wake mutemo uriko ngaandisungise ini ndakatosunuka kuitira kwa zvese pana John because ini ndiri kurwira mwana wangu ende zvese zvandaitaura zvezve chitori chokwadi. Nyange zvimwe zvacho kune vamwe vakataura kuti mukunzwa kuti muroora uyu atora kuti zvimwe ndakanzwa nemakuva but makuva aya akazove chokwadi nokuti kune akazorwara akaburitsa makuva aya akaita chokwadi. Saka ini zvese zvandakataura even pekutanga chitongori chokwadi chisingaputse ukama. Ivo ana sekuru ava kana vachizoti havana kuponda munhu ngavandisungise. Ndo mashoko angu ekupedzera kana kuti ivo vana vakaberekwa nana sekuru ava vari kuziva kuti mumushama wavo muna ngozi ngavandisungise. Ndinoimiririra nyaya iyi. Kana vachiziva kuti mumushama wavo hana chavakaita ngavandisungise. Ini naye muredi kutonomira even nyange kukoti because mwana uyu atambura. Nditori redi kutoita zvese zvese. Saka ngavandisungise ngavaende vanondisunga kuti inini ndiri kuti vana baba wavo imhondi vakauraya munhu ende inini kana nhasi chero pakauya munhu achinditora kuti handei kuimba isingagarwi inini ndinotoenda ndotonoinongedzera nyange ndikasvika chinzi yakugarwa indotongosvika kuti ndoimba inotorwa nemwana wangu ende zvishuwa takaroorwawo imba isingagarwi ndichanongedzera chese. Ini naye muredi kune vakashinga zvavo kuti kupinda neni mumushomo inini ndakatoshinga because ndida kurwira mwana uyu ndinofa inini mwana wangu haana anozomira naye because ndini munhu wacho anotomira nemwana uyu zvoreva kuti kufa kwangu inini nemwana wangu uyu ari kutongofa. Saka ndini chida kuti azochengetawo nehanzvadzi dzake ndida kuti aitewo upenyu hwakanaka anyanya kusafa nguva yarebesa. Suffering yake inongoratidza kuti kune upenyu but kana zvakadai manje unosvika pekuti unoshaya kana zano unoshaya kana mhinduro. Saka ndo mashoko angu ekupedzisira ekuti vanhu ava ngavandisungise kunyanya tete ava vaitaura kuti ivo ndine mhosva ngavandisungise. Ngavaende vanomira nyenyukani ngavaendese kana nyaya kwamambo ngavaendese nyaya kwamambo vanomhangana kwamambo kuti kune muroora akabuda mumusha medu ari kuHarare ari kuti baba vangu vakauraya munhu ndiri kutozvida izvozvo. Wese anofunga kuti iye ari kuziva kuti musha wavo wakachena ngaaendese nyaya ngaatore matano nokuti ini ndiri kurwira mwana wangu iye ngaachirwirawo baba vake. Ndo mashoko angu ekupedzisira. Tinotenda mama maita basi.
mazvinzwira muri eZimbabwe vandakagara navo ndimai John vazhinji mabva mavaziva kuti chakamboita nyaya yavo pekutanga tikatoita nguva yekuti takataurawo zvakare naJohn wacho kuti chinyatsonzwisisa kubva kwaari kuti zvinomubata sei ende panguva iyoyo yaitsanangura kuti hapana chandini ndichiziva asi ndinozongonzwawo kana ndamuka kuti aiwa pamazuva 2-3 kana kuti pesvondo kana kuti pemwedzi wakanga uchiita izvi ukazopedzisira ukwira Tower Light kumusha kukazofa munhu zvese izvi hapana chaanenge achiziva. Nhasi uno tazodzoka tikati aiwa regai timbonzwawo mai vacho kuti vafona zvakare vakati chimbodzokai mukomana sekutaura kwaita vanhu pamakomenzi kuti aiwa muri kunyepa matanga madhirama uyai muone mukomana mhepo iya iri paari ende nguva ino ine simba risingaiti nekuda kwekuti pane mushongo watakapiwa kwana sekuru Tasvu kuti tikwanise kuona kuti mhepo iyi ibude awane kubatsirwa. Saka vari kutenda kuti aiwa sekuru Tasvu mabasa tiri kumaona asi chatiri kudawo ndechekuti mhepo iyi ngaingorapwa sekurapwawo kwakaitwa dzimwe mhepo dzese. Vakataura maexamples enyaya yana Simba vakati aiwa akaporawo ende dambudziko rake rakanga riri diki pane kuona kwandiri kuita remwana wangu. Chosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagyo tichiti chesarai. Vakutanga kutaura vachiona ikero dzesidzo dzichitoonana pese baba pavanoprofita nawo didi vese vanoita zvemweya dzatobuda inenge yatodaiso inongoti yabuda asi unenge uri mweya mani ichidonhodza kuti iwe uri kudai kudai asi imwe akaiona iyo yakachena asi ndikaita kuti ibude nekuti hauzogoni kuidzora munhu anofanira kudzidzorerera ega nokuti ukaiburitsa yemunhu mune muchitoonana kapamwe saka muchiona pepe kana muprofita akaona chinhu akati iwe seane zvauri kuita anenge atoona ndoda kuburitsa kana kere yemunhu kana kuda kuiva manje unobaka naye yabvudzi jena zvake asina kana achitadzo woipakira pauri usikagoni kuziva kuti inofambwa sei ndokupusa iko haingobiwe tenda neimwe iyoyo yawakapiwa chete kana mwari afunga kuwedzera dzakawanda dzinongouya dzakachena dzese. Saka pamuchanobatsirana nasekuru Tasvu here kuti mupedzi nyaya yachona naNadhagi nanawereki nevese vakakukanganisira? Iwe tongosvika nengoidhotera saka yakatongonzi mwana mukomana anongocheneswa vanotoziva kuti angonoichenesa angonorova mukungu yese tomudonhodza kuti iwe twese tumatakishopu itoto ndetwangu twese netwangu ndakutupa muduku mani kwese iye nehanza dzake madhodhi chai vanofunga kuti vanoziva wereka akadonha uyo ndakamutsindira kunonzi kutsindirwa kusi kuurayiwa kutsindirwa onzi siyana nezvaunoita worwarira ipapo akusiyira ndakamuudza kuti yakupa mwana iya aipiwe munhu ndeyako kana usingaende dzosa iyoyo ndokero iyo akapiwa kero ndoyamunoti ndiro. Saka ndiro iyi manje iyi ndiro iyi iri kutonetsa dai saka imimi chitongosvika ipa kuti zvingoparara ikoko iyo inobviswa kuti yakasvibiswa nemazita evanhu vasina nabasa. Saka mukomana uyu akacheneswa ndechipi chinhanho chamuchatora kuna Nadhagi? Vanorangwa vega vatombonetseka ne vacharangwa sei? Muchavaona vanopenga vega vega vanotongobvuma kuzvisiya zvinhu zvavo zvozodii ivo vakauraya munhu vanoziva zvavanoita. Ko muzukuru ari kurwara uyu anopora here? Uyo atopona apona ende atopona apona makamona zvaari here zvaari pachi izvezvi panyama yake panyama ndakatomona kare aporeswa nemi amona ari mudumbu rako panyama pacho vaida kumudya vamwe vakatotadza ndindakatoita kuti vatatomu hauna kunge uchafa herewo waida kutomudya ndovazi ndokudonhodza kuti ndiani aida kumudya aida kudyiwa nani? apa makutaura ani manje makutaura inini here kana inini pamakarwara ipapo uchigara komwe mwana wangu akafa asina mhosva aida kudonhodza kero imwe yanga yanetsa yeimba vakauya jena wewa
ndokudza kero dzese handodziziva hapana ndisingazive kero. Ndiani aida kumuuraya? Aida kumuuraya? Iyeyo. Ani? Iyeyo muroora wangu unowacho. Muroora aida kuuraya mumwe muroora? Aida mwana kudya kero yemwana. Waida kudya mwana? Inodyiwa kero yemwana. Saka mwana kana achiri mudumbu akadyirwa kero ari mudumbu anofa. Alright. Apa tiri kumbonyatsotaura nani kuapa mutaura zvevaroora? Munhu hanzi auzodonha, hanzi chokwadi chinorwadzaka. Iyeyo ainzi munhu andoziva mhosva yake kuti aida kudyani. Kana uchinzi udawo wadya munhu unenge wabira munhu kero kwete kuti wadya nyama. Ndo panhu apa vasingazivi kuti unenge wabira munhu inonzi mwiri wake wekuti afunge. Ndo mweya wawo ukarasikira kumwe kunhu kwausingazivi ndo paanodi paanopera. Ndo yatinoti kero. Saka ndoirova yese kero tine ndokunonzi kuroya ikoko. Unenge wabira munhu kero. Uzobvunza chero musekuriti vacho kuti unonzi kudii kuroya munhu kudii. Ndokuti munhu anotanga kurasika njeri, kutanga kutorwara achitongotanga anotopenga mazuva. Ndokunonzi kuroya kwacho. Saka imi makabirwa seiko kero yenyu? Iwo mutumbi uri kutaura wakabirwa sei kero? Kero iyi akaiba ndotomuziva kwa. Ndauda kukudonhodzera manje kuti zvakafamba sei. Yakabirwa paguvhu. Wakaba guvhu remwana. Ukaba guvhu unenge waba nemweya wekero neguvhu. Wakanoshandisa guvhu mune murume wako. Ndosaka murume wako achinzi nababa wako ibenzi vaiziva zvavakaita naye. Saka zvichida kuti baba vemutumbi uyu vanotoziva zvakaitika panyaya yeguvhu. Iye akangotora asingazivi ari kutadza akapa mai vake. Saka mai ndo akashekereketera guvhu remwana. Ndokuba kwacho. Saka rakaiswa pai guvhu? Guvhu rakatofa nemajuru kare, nyama yacho yakatoora kare. Asi zvakadaro tine ihwine here nyaya sezvo pakatoshandiswa kero isime bwezi guvhu ndo upenyu hwemwana. Sazainzi zvinopera. Ingira isisina simba yadaro. Yatinenge ichidhubhukira imwe kero. Unonzi kudhubhukira iwo. Ko nhasi manga muchida kutemereko vanhu? Maona vachida kutema vanhu. Vasunga muzukuru. Vasunga muzukuru. Vanga vachida kuti aite sei muzukuru? Avasunge nyama isunge. Noti dzinge dzangodhubhukira kero. Ukasunga munhu asungwe kudaro. Kusunga kwatakatoita kuti kana tichisunga munhu kero tenge tichida kuburitsa zvatinenge tichida kuita. Tichida kuchenesa munhu. Dzodhubhukira dzichibviswa. Ndononzi kusunga munhu. Ndoinonzi kero iyo zvainoita. Mushandisirwo wekusunga munhu. Munhu akasungwa ungabvunza n'anga dzese kuti munhu akasungwa atongoti ane mhepo anosungwa kuitira kuti kero idhubhukire. Mwe musikatoziva kuti yadhubhukira ipapo. Noti pamunomusunungura iyo inongosara yakangodai. Vaida mama muchingodhubhukira dzichingokudhubhukira. Ini ndatanga kudzidzorera dzese dzemuzukuru. Manje tikamusunungura haazoende here kunokwira kutaurlight uko akakuvara muzukuru? Aiwa taurlight hatichatodi kuriona nezvare. Saka tikamusunungura anoita sei? Noti kana uchidhubhukirisa kero yemunhu unofanira kuti arapa. Unenge uchitoita kuti arapa. Manje ukaita kuti yadhubhuka wosunga usingagoni kuidzorera kukutadza. Kuti iwewe munhu anorapa munhu ane kero yake nekuti anoirohopa mweya. Manje iwe woti hauoni. Saka muri kuti isusu kusunga kwatakaita nemishonga yatiri kushandisa tatokanganisa here? Kusunga uko watakuitai
bhozi muri kutaura nhau yekero kamusta dzese dzamasunga ndadzorera kara dzina kana basa baba munoona mwana achigwini vanenge vauya ndoinonzi dhubhu inenge chidhubhu kaida kutorwira muzukuru iri kefu yemukuru chibudira ipapo vanhu totanga kushungurudza mudiki inge chitorwira kuti achitonha ndozvinoita saka nekuti inonzi yatinorapa isisi yatinoti pari hakuna pari munhu anopera rurimi rwese runoti tsvai asi kanyika iri kutaura kakuti mimi mune epilepsy iri kutotaura kuti muzukuru uyu ane epilepsy muzukuru uyu ane pfari ng'anga yenyu tati vakadi kuitaura kuti ane epilepsy aiwa sekuru toti vanoona zvavo vakatonyatsoona bhosi vakadai vakadzitaura mwana andongomuchenesa inonzi epilepsy havatomboizive tokuudzai zvenyaya haitombozikanwa nevazhinji munhu anopera rurimi rwese toziva kuti irungo vanenge vao sekuvatonga ni mwana pari kudai irungodhubhuke noti iyo senenge mwana anenge akuikontrola egamani yake panenge ada kuti anasoona kuti chichimbonetsa pana panoarudaurisana nini otoona kuti uyo akasviba uyo haana uyo akachena uyo akasviba uyo haana akachena akasviba akachena achifamba wakadaro ndozvainei